Ndiwai pamuri anababa anana mai Vakoma neanjadzi Ndine wenyu chikoma na chamakaona achikura Farai Ndiwai pamuri nasi nenaudze kudenga Mprofita Prophet Tom warikutidaidza pamwe chete Tom warikutidaidza pamwe chete Kuti tiungane pamwe chete tichinamatira nyika yedu yeZimbabwe Sika tikudaidza vese vana veZimbabwe varikumativi manda ese enyika Tuye pamwe chete tichiti Mwari komborerai Zimbabwe Inzwai munamato wedu baba Tachema kwa muri kuti mutibvise pauranda watiri pauri nasi uno Saka varikuti izvo Sunday ino irikutevera Vanenge vachinamatira nyika yeZimbabwe Unokwanisa kuvabata paYouTube kana paFacebook panguva dza11 o'clock dzekuCanada kuti munamata pamwe chete navo tichinamatira nyika yedu yeZimbabwe uye futi vari kutaura kuti izvo mangwanani ega ega kubvira musi weMonday vanenge vachinamatira nyika yeZimbabwe parunhare na4 a.m. saka vachataridza nhamba dzacho pazasi pano nhamba dzekuti munokwanisa kufona ipapo muchinamata pamwe chete naProphet Tom kuti tinamatire nyika yedu nyika yeZimbabwe Zveshuwa mwari achatinzwa achidzika nyura muuranda uno tinokukwazisai futi zvakare and tinoti ngatibatane pamwe chete chinamatira nyika yedu kuti mwari atinzwe atirangarire tiratenda